When you shall see Bless you. You are worthy, you are worthy, you are worthy. Amen. Ndinorombo ndichambomira mbichana kuti ndione kuti vamwe vapinde nokuti tinongori vatatu yezvinezvi. Oh, zvakanaka mwana. Vazviita. Baba munotonga mutsvene mutsvene mutsvene. Jehovha chinamo kusaka. Kweta kuchina kuda. Mwari vakatendeka misi yose. Irozuva randa kate enda munashi moyo wangu fara zvako budza vanhu vose iro ranaka ranaka rajesu kandishanda iye wakasitsisa kurindano tebura ranaka oranaka orajesu. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus watched my sins away, He taught me how to watch and pray. Nokwazisai vana baba vese kukuonai vanin'ina vasikana vese vana mai masvika. Ndiri kumbomira a few minutes chete kuti ndingoona kuti papinde vamwe vakati tobva tatanga. Singing glory, hallelujah, when the fire came down. When the fire came down. When the fire Singing glory, sing glory. hallelujah, when the fire When the Lord sanctified. Oh, that day was a blessed day. When you washed all my sins away. Baba, can you cherish that he gives us something? You see that you see, we have
Masikati tikada kuti timirire veruzhinji runosvika zverimwe gore ndikazvarwa zvepatsva vasati vapinda. Saka ndoda kuti ndikugashirei nekukutendai nekuya kuno uno mutambo wandati tinamate pamwe chete tichikorokotedza gogo mahlatini vane first born ine 56 years old nekuvarimainda kuti vachembera nokuti vane mwana ane 56. Saka kana vazopinda tichazenge tichivayeuchidza kuti gogo machembera ndo kutenda kwangu mangwanani ano masikati ano. Ndoda kutendawozve neguest speaker wedu muparidzi wedu Pastor Nemasango valoga ini vari kuZimbabwe. Tinokugamushirai mai nekukutendai. Mazviona gogo mahlatini kuti havadi kurehwa, ndavaona paskrini manje apo. Saka gore rakapera muna 2020 ndofunga kuti 2019 before covid yaitika, amai vakatena 75 years gogo mahlatini, amai vangu vakatena 75 years. Saka last minute ndakangofunga kuti the best gift I can give amai ndeyekuti hama neshamwari dzavo vaite kavidhio kadiki kavidhio. Ndobva ndaisa pamwe chete vidhio iyoyo kuti vaone mabasa avaita for 75 years, kuti vanzwewo kune vavakapfuura navo neshamwari dzavainadzo kuti vazvione. Ndakangozvifunga kwakungotumira vanhu mameseji ndikati musatombonetseka yenyu anenge angokwanisa kungoita kadiki ingovaitirai meseji. Musati maona zvakadaro. Ini ndakakomborerwa, ivo vacho vakaita mavidhio vakakomborerwa, namai vakakomborerwa. Kune vese vari pano nevamwe vese vachange vachizoteerera vidhio inoi muchizoona, ndoda kukutendai nerudo rwenyu rwekuita vidhio dzamakaitira amai, nekuti 2020 last year nenguva inoi yakaita nguva yakaomesesa kwatiri tese, asi kuna mai inguva yavakawana yekugara pasi vachiona over and over mavidhio iwayo. Every time pandinovafonera unonzwa vachiti ndiri kungoseka ndichiona mavidhio aya, ndiri kungoseka ndichingonzwa vanhu vachingopupura, ndiri kungosekerera ndichingonzwa kukomborerwa. Saka gore rino birthday nderangu, ndakaita birthday musi wa March 9. Handina kuwana mukana wekuti ndikumbirewo vanhu kuti ndiitirewo mavidhio zvamakaitira gogo mahlatini. Saka nhasi unoda kukuremindai kuti I will be recording mameseji iwaya, nokuti ndodawo kukomborerwa sekukomborerwa kuri kuitwa amai. Ndodawo kuzotarisa mavidhio iwaya nenguva ino yatiinayo, ndichiyeuka rudo ruri pakati pedu, ndichiyeuka kwandakabva uye vanhu vandiri kunamata navo vanondinamatira. Kusvika 56 handi kugona kwangu vadikani, kusvika 56 kugona kwenyu imimi neminamato yenyu nerudo rwenyu rwekuramba muchindinamatirawo muchindisimudzawo. Saka ndati ndikutendei tisati tatanga chirongwa chino, uye kukuudzai kuti sei ndafunga kuti ngatiiteiwo nguva yekufara, tisangozoungana kudai totaurirana mazwi akanaka neekukurudzirana, mumwe asisipo mumwe aenda. Saka ndinovimba kuti mese muchagadzirira, ndoda kunzwa kune mumwe nemumwe wenyu kana maakutaura tapedza kuparidzirwa, tichavhura musangano wekuti muzonditaurirawo kuti chii chiri pamwoyo wenyu, chii chamunoonawo pandiri, chii kwandakasangana nemiwo mazwi anongokurudzira ekuti ndirambe ndichiita basa raMwari, nokuti kunge ndiri pano ndiMwari vanogona. Saka tisati tatanga ndoda kuti ndikumbire mama mai Nyatsambo kuti vatinamatiro kutivhurira musangano mazvita. Masikati akanaka, tisatiwo tatanga kunamata, tinoda kuimba kakorasi aka pamwe chete nababa. Kanoti chorumbidza zita renyu
Totenda kunaka kwenyu Mwari. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu Mwari. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu Mwari. Kunaka, kunaka, kunaka kwenyu Mwari. Ngatinamatei. Tinorumbidza zviro kwazvo zita renyu tenzi Jesu, nekutipa chipo chemwana Stempile. Tinokutendai nekuti makauya makamubatisa zvipo zvaari kugoverana nesu panguva ino, achititungamirira mukati mekuti shoko renyu rifambe mberi. Tinokutendai naiwo makore 56, makore amakaropofadza. Paakasangana nezvakaoma, makapa masimba ekuti asimuke, akwanisezve kumira, agokushandirai achisumudzira avo vanenge vadonha pasi. Masimba enyu Jehovha zviro kwazvo, nekuti kumuona kwandakaita nekumuziva kwandakaita, ndakawana munhu ane maattributes enyu, maattributes erudo, maattributes ekukurudzira vamwe, ekusimudzira vamwe, ekuti vamwe vafare, vasununguke. Kana tiri kutaura naye, tinonzwa kufara nekuti makamupa rufaro norudo rwaanotipakurira. Tinokutendai nekumukomborera nezvipo izvozvi, uyezve kuti akazvitora akazvishandisa kuti zita renyu rirumbidzwe. Rambai muri kumuropofadza mazuva ese eupenyu hwake. Tinoona nerudo mukati memhuri, tinoona nerudo rwaanoitira vabereki vake. Muwedzerei, nekuti ndechimwe chekutivimbisa kwamakaita nekwaariwo, kuti vanochengeta vabereki munovawedzera makore ekurarama panyika ino. Mwari wemaropafadzo, Mwari ane rudo, Mwari wenyasha, Mwari anoda kusvika pakuzvipira kuti munopa mwanakomana wake tenzi Jesu Kristu kuti atifire, afirewo naStembi. Rambai muri Mwari kwaari, rambai muchimusimbisa pabasa ramakamupa. Zvikomborero zvenyu zvigare kwaari mazuva ese oupenyu hwake. Nemuzita ramambo Jesu tinonamata. Amen. Amen. Amen, amen mama. Mazvita nemunamato wakanaka nekuimba kwakanaka. Ndinotenda baba namai nekundimbira kwakanaka. Next ndokumbirawo kuti baba Manzongo vandimbirewo favorite song yangu inonzi Amazing Grace. Baba ndokutendai negrace yenyu nekubvuma kuti mundimbirewo pazuva ranhasi. Mazvita. Thank you. Happy birthday, DrStem. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious
Jesus did that grace appear. The hour I first believed, the Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. His grace that brought me safe thus far, and grace will lead me home. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, with no less days to sing God's praise than when we first begun. Wow, thank you Baba Mazvita. Ndo favorite song yangu iyoyo vandikani, Amazing Grace. Kana mugazi musi yangu nguva yese unongochiti saka favorite song yake chii? That's one of them. Vachandiimbira zveimwe yandakasarudza futi, asi I love Amazing Grace nekuti chido chaMwari igrace yavo inenge ichitisvitsa pazuva nezuva. Saka dai zvaigona birthday remunhu inofanira kuita new day, every day birthday, new day yekuzvarwa kwedu. Ndosaka ndichida Amazing Grace nekuti inotiyeuchidza kutenda Mwari nerudo rwavo negrace yavo on a day to day basis, yekuti tinenge tamutswa uye tinenge tawana mukana wekunge tiri vapenyu, tiri vatano, tiri pano pazuva ranhasi. Kuti masvika ndada kuti ndikutendei mese mese, ndati inini tichawana mukana tapedza kuparidzirwa wekuyeuchidza Gugoma Hlatini kuti makorokoto asi machembera mbuya mazochembera 56 years of firstborn machembera. Saka tichawana mukana wekuvayeuchidza nokuti havadi kuchembera ndichiramba kusakara mbuya ivava. Saka ndati regai tizviite pano. Ndaakukumbirawo kuna mukoma wangu Mai Chidhakwa, my drunk big sister wangu, kuti vativerengerewo reading yanhasi. Mama muripo here? Vanga vachiti valoga in vari pafoni. Ndiripo. Mazvita. Ndanga ndiri muted. Okay, Mazvita mama. Chiverengo chandiri kuverenga chiribva kuna Isaiah 40 verse 31. Isaiah 40 verse 31. Chatanga kuverenga nechirungu. Those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Hallelujah. Hallelujah. Kuti SHONA. Isaiah 40 verse 31. Verse 31. Asi vaya vanotarira kuna tenzi ndivo vachapiwa simba idzva. Vachabhururuka nemapapiro semakondo. Vachamhanya vasinganeti. Vachafamba vasingashayiwi simba. Hallelujah. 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 Amen. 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 Mazvita mama, Mazvita nekuverenga kwakanaka. Ndinotenda mukoma wangu. Amen. Ndino favorite verse yangu iyoyo Isaiah 40 verse 31.
nekuti kumirira kungomirira kuti tenzi vakupe rimwe zuva, kungomirira kuti minamato idayirwe, kungomirira ikoko ndo challenge yatinayo pazuva nezuva vanhu vese paupenyu hwedu. Ndosaka inini upenyu hwangu wese we56 iyoyo Isaiah 40 verse 31 yakange iri vhesi yandaifarira zvikuru. Saka ndachida kuti ndisati ndadedza guest speaker wedu, guest preacher wedu Maine Masango vari kuZimbabwe, handizive kuti Dzago kuti uripo here panguva ino, nekuti handisi kuziva, vamwe vakabeta nemafoni saka handizive. Dzago uripo here? Okay. Ndofunga asati auya, saka mama neMasango regai ndipe hangu inini imi mukana, ndandifunga kuti aripo anga achida kuimba musati matanga kuparidza, saka ndakukupai hangu mukana wekuti mutiparidzirewo mazviita. Mazviita zvikuru, regai nditi pamusoroyi DrStem Mahlatini, Gogo Mahlatini pamusoroyi, vose vari paplatform ino pamusoroyi, ndiri kufara zvikuru nekukuremeredzai mose muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Tinotenda Mwari chokwadi mukati mezuva ranhasi. NdiMwari wakanaka, ndiMwari wakatendeka. Tinoti Ebeneza, apa ndo patasvitswa nekuda kwenyasha dzaMwari. My sister, God is faithful. Mwari wakanaka. Ndosaka vamwe wakazoimba kuti Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe, zvangu zvazoringana. Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe, zvangu zvazoringana. Weduwe, weduwe, Amen. Pastor, I'm very Pastor. happy for you, my sister. Mama, it's great. Hello. Maimba song chaiyo inoenderana nesong yanga ichifanirwa kuimba imi musati maparidza. Saka if you don't mind, mirai nditi Dzago atiimbire rwiyo rwaanga achiimba, because ndiri kuona face yake uyo aripo uyo. Saka ndinourombo, but ndizvozvo zvinobva zvaenderana nezvaanoda kuti atiimbire. Saka Dzago, ndapota vanzvadzi tiimbirewo pastor vasati vati pashoko. Amen. Uri pa mute Dzago. Okay, yeah. Master. Ndandiri kuti pastor wangu ari kuimba, it was song actually in two versions. So she was singing it with another version, which I also love a lot. So I didn't ndichaimba the other version actually. Yeah, ndingati yechidiki yedu yechidiki. It's like I'll just sing a little bit of that with Zaringana urangarirwa na Jesu, zaringana, zaringana urangarirwa na Jesu, zaringana, zaringana, oh zaringana, oh zatoringana urangarirwa, zaringana, oh zaringana kurangarirwa na Jesu, zaringana, oh zatoringana urangarirwa na Jesu, zaringana, oh makore akawanda urangarirwa na Jesu, zaringana, oh iye zatoringana urangarirwa, zaringana, oh kupiwa makore akawanda kurangarirwa na Jesu, upenyu wakanaka, oh kupiwa ndaramo kurangarirwa na Jesu, zaringana,
Uzaringana rangarirwa naJesu zaringana oh. Happy birthday DrStem. Mwari akuropafadzei, Mwari aramba achingokuchengetai nekupai makore akazadzwa wisdom, knowledge and understanding. Murambe muchingoita zvamunoita kuti inspire. Tinenge tichiona tichiteerera my videos and everything, we always follow you. And we just pray that you keep on touching people's lives and you keep on making a difference in this world. God bless you and happy birthday. All is well. Thank you, my brother. Thank you so much. Thank you. Thank you. Pastor Nemasango ndinorombo asi ndachida kuti muimbirwe irworwo musati matanga saka ndinotenda dzangu ndakukupai kwamuri pastor. Amen. Tinotenda Mwari nekuimba kwakanaka. Chokwadi zvaringana kurangarirwa naMwari. Kurangarirwa naMwari kwakanaka. Kurangarirwa naMwari kune ma-advantages. Kurangarirwa naMwari kune zvakunoita mukati meupenyu. I thank God for 56 years, my sister. Ndimwari wakanaka, an ever smiling sister of mine. Vanogara vachisekerera. Ndidai kuti vanotsamwa zvinooneka nevanhu. Ndodai kuti vanototsamwa vari mumachira kwete vachioneka nevanhu because she is ever smiling. 56 years. Mwana wangu anga achikuona izvi. She doesn't look 56. We are following. I am following. Next month I will be turning 40, 16 years difference, my sister. God bless you. Rambai muchigeza. Mwari vanokudai chaizvo. Mwari vanokuchengetai zvakanaka. Ndafara nekuda kwevhesi yamunoda zvikuru. Isaiah 40 verse 31. Vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva. Vanomirira. Hallelujah. Ndinotenda Mwari neupenyu hwenyu. DrStem muri munhu anoshingirira, muri munhu anoedza kumirira Jehovha, kwete vanomhanya kuleft, kwete vanomhanya kuright, asi vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva. Munamato wangu kuti 56 years dzichiri shoma chaizvo. Kana muri motikari isati yasimuka, driver anogona hake kungorevha kuti aiwa muri kurevha sisi, you are going far in life in the name of Jesus. For vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva every day, every year. Pamunosvitsa makore enyamunenge masvika, Mwari vanokupai simba idzva, new strength, new power. Kunozvichirwa kuti vasingamiriri Jehovha vanongoti chero zvaitika mukati meupenyu, simba iri havariwani, asi simba iri rinopiwa vanogona kumirira zvavo Jehovha mumasituations eupenyu hwavo. Come rain, come thunder, vanomirira Jehovha ndivo vanopiwa simba idzva in the name of Jesus. Those who wait upon the Lord. Zvakanaka kumirira Mwari mukati meupenyu hwedu. Yes, tiri kufarira birthday raDrStem, but imbi wakateerera izwi rangu. Pane umwe munhu anogona kunge ari kutadza kumirira. Mirira mufaro uchauya mangwanani. Mumwe muimbi woti mirira Jehovha. Kana vakuuya vanokupa zvakaringana neupenyu hwako in the name of Jesus. Tina Mwari vanogona kwazvo, tina Mwari vasingakundikane mukati memasituations eupenyu hwedu. Zvakakundikanwa nevanhu, Mwari wedu vanozvigona kuzviita mukati meupenyu hwedu. He is able to do exceedingly, abundantly, beyond human measure. In the name of Jesus. Ndimwari vanozvigona. Keep on waiting upon the Lord, my sister. He is going to do wonders mukati meupenyu hwenyu in the name of Jesus. Vanopiwa simba idzva rekumhanya vasinganeti. Dai Mwari vakugonesai, vakupai utano hwakanaka, mumhanye musinganeti. Nekuti rimwe shoko rinotaura kuti tiri kumhanya takananga kuchinangwa, patiri kumhanya tiri mumakwikwi semaKristu, patiri kumhanya murwendo rwekunamata, timhanye tisinganete, timhanye tisingashayiwe simba. Psalms 118 verse 24 inotaura ichiti, for this is the day that the Lord has made. Iri ndiro zuva ratagadzirirwa naMwari. Zuva ranhasi harisi zuva rekubatana maoko, zuva ranhasi harisi zuva rekuchema, asi zuva rekufara nemhuri yekwaMashatini muzita raJesu, kuti tariraiwo patasvitswa naShe, tariraiwo zvataitirwa naMwari in the name of Jesus. Yes, kana taitirwa zvakanaka naMwari takafanira kuti titende kwazvo in the name of Jesus. Mwari ndiMwari vanogona, Mwari ndiMwari vanogona. Iri ndiro zuva ratagadzirirwa naMwari rekuti tifare
Jesus. Yes, we know mashuro mzvazi zvisina kuchipa. We know kuti zvakawanda zvaiitika mukati meupenyu hwenyu doctor, asi makamirira Jehovha. Ndosaka zuva rakaita serino ratiri kupemberera nekufara taripiwa mumaoko edu naMwari. Dai Mwari akakuitirai zvakanaka, dai Mwari akakugonesai, dai Mwari vakaramba vachikuchengetai muzita raJesu. Shoko raMwari kuna Jeremiah 29 pavhesi ya11 rotaura richiti, ndinoziva zvinhu zvandakakurongerai. Inzwai DrStem, my sister. God knows the plans that he has for you. Mwari vane urongwa neupenyu hwenyu. In the name of Jesus. No matter what, no matter zvinhu zvikamboita sezviri kudzika mukati meupenyu, no matter what, Mwari ikaita seisiri kubatika, no matter what, zvinonetsa zvikaramba chiwanda mukati meupenyu, but just be in mind tonight, today, that there is God in heaven. Vari kuadresa pabirthday renyu zuva ranhasi, pacelebration yezuva ranhasi, that he knows the plans that he has for you. When next door inogona kusazviziva, neighbor inogona kusazviziva, shamwari inogona kusazviziva, but Mwari vari kutaura kuti ndinawo urongwa hwandinawo mukati meupenyu hwavo. Tapiwa chimedu cheurongwa hwaMwari mukati meupenyu hwenyu. In the name of Jesus. Tapiwa chimedu cheurongwa huna Mwari pamusoro peupenyu hwenyu. Urongwa hwekuti nhasi musi wa9 makasvitsa 56 years kugona kwaaniko. Urongwa hwaMwari huri kuramba huchipfuurira mberi. Don't worry nezvimwe zvinhu zveupenyu hwenyu zviri kuita sezvisati zvapindurwa. Aiwa, remember that, my sister. Ndine urongwa hwandinawo. I know the plans. Remember, a plan is just a sketch drawing. Sketch plan inotoda kuwakwa kuti igooneka kuti pane chiwakwa igone kugara mupulani, but plan inoda kuwakwa. Let's be patient, DrStem. Nezvimwe zvinhu zvisati zvanaka, nezvimwe zvinhu chiri kugadzirwa naMwari mukati meupenyu hwedu. He is going to do it for you. He is going to do it for you. Yes, pa56 panapa zvatotanga muzita raJesu. Mwari vanokuitirai zvakanaka. Mwari vanokurwirai in the name of Jesus. Muzita raJesu. Rega nditaure ndichiti, my sister, this day ndiri kutaura favor yaMwari kuti iburukire pamusoro peupenyu hwenyu. In the name of Jesus. Yes, favor yaMwari. Kana favor yaMwari yasvika, favor can take you where people don't expect to see you. Tinokuenda nei, tinokusvika nei, tinokusvika nekuda kwefavor yaMwari muzita raJesu. Favor is the mother of destiny. Paunosvika ikoko kwamunoda kusvika, munokusvitswa nefavor. Saka ndoda kuti mukati mezuva ranhasi ningokubayiwa chipo chekuti Mwari vakubatei zvikuru muzita raJesu. Mwari vakuruse favor pamusoro peupenyu hwenyu. Favor can download zvakanzi zviitike. Favor inobvisa the spirit of limitations. Favor yaMwari kana ikange yasvika hakuna chinoramba pamusoro peupenyu hwenyu. Inyangwe Jesu anonzi kuna Luke akadiwa naMwari nevanhu. Yes, ndo zvatiri kunamatira mukati mezuva ranhasi kuti Mwari vakuruse favor inoringana neupenyu hwenyu. In the name of Jesus. May the favor of God locate you, my dear. In the name of Jesus. Kana favor yaMwari ikange yasvika, you qualify where people paunofunga kuti apa bazi pangu, you are going to qualify, my sister. In the name of Jesus. Yes, favor inoita kuti zvisipo zvivepo. In the name of Jesus. Yes, favor inokugadza pane machinda pamaifunga kuti hamutsike netsoka dzenyu. Starting from 2021 uno muchapagara muzita raJesu. Esther anosangana nefavor yaMwari akagara namambo muzita raJesu. Even favor yaMwari payakaloketa Joseph hadzina basa kuti akanga akarongerwa zvakadini. Pane kunonge pakarongwa so many negative things pamusoro peupenyu hwenyu, but it's not our favor yaMwari. Even in prison, favor yaMwari can locate you in the name of Jesus. Yes, favor yaMwari will connect you to mighty and greater people. In the let me declare this on your 56th birthday, that the favor is going to connect you with the mighty people. In the name of Jesus, may the hand of God be with you. I like the prayer of Jabez. Jabez
my territory. Yes, in the name of Jesus. Our God can do it for you. In the name of Jesus. May the favor of God locate you this afternoon. May the favor of God locate you wherever you go. In the name of Jesus. Yes. Favor. Aichabwe kunganga. Waibochiti favor. Haiuye ne shamari. Favor. Haiuye ne my educational qualifications. But the favor, may the favor of God locate you right now. In the name of Jesus, yes. I might be in Zimbabwe right now, but the distance is not a barrier. In the realm of the Spirit, may the favor of God as I'm ministering right now locate you, my CC. In the name of Jesus, He can do it for you. In the name of Jesus, yes. Our God is a good God. When you operate in the realm of favor, God will take you every struggle away from you. When you operate, my sister, in the realm of favor, God will take away all the struggles from you. Let it be to face from today in the name of Jesus. Yes, you have battled enough. You have battled enough, my sister. You have battled enough. It's time for favor in the name of Jesus. Yes. No more limitations. Where the devil puts a full stop in your life. May the grace of God start a new sentence in your life in the name of Jesus. Yes. It's time to see the favor of God. Even in the midst of your enemies, it's time to see the favor of God. Our God is a good God. Yes. Grace, may the grace of God, may the favor of God, my sister, locate you in the name of Jesus. In whatever you do, wherever you go, in whatever you plan, you need God's favor. You need God's favor. Rekumanya kunamata musinganeti rekupiwa mapapiro like an eagle which flies against the wind. In the name of Jesus. Yes, Zinogoneka. In the name of Jesus. Yes. Every spirit of stagnation in your life. Yes. Every spirit of stagnation. I declare. In the name of Jesus. Yes, with the great impact. This 2021, by 56 years on, with the great impact. Our God is not a silent God. Isaiah 62 verse 1, because of Zion, I will not remain silent. Because of Stembile, I will not remain silent. It's not in the Mariwani Jukuru, Dirikufara, where one would come Udenga Kunamari, Pasipane Wanu. You will prepare a banquet well before your enemies. Let it be. Mukatima upeni wenu rimwe banquet munuamai ragadzirwa in the 50-60 year banquet. A table has been prepared before your enemies. Wamwachiti nyasha zichwanda. Wamwachita hai wao nyasha zichwanda. That's our God. That's our Lord's doing. Dimari wakanaka, dimari wenyasha shinji, muzita rababa, remana komana, neremwe ya unoera. Amen. I thank you so much for this time and opportunity. May God bless you in abundance. Wese waterera kunzwa kutaura kwangu panguwa ino, Mwari vakuropa fadzei. Tirambe tichifara nekutenda Mwari, nekuti iri ndiro zuwa ratagadzirirwa naIshe wedu rekufara. Muzita raJesu. Amen. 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 Mazvita pastor. Vadikani, iyi mharidzo yanga isiri yangu ndega. Kana muri pano, pamakagara pano, auya wese nhasi unoi, makomborero nemharidzo yenyu neni. Saka ndinotenda Mwari neshoko ravatitumira kuna mai nemasango nhasi masikati unoi. Mazvita. Maiwe, ndandichikumbirawo
gogo maorere kana varipo handisi kuziva nemafoni aya handione kuti varipo here mutiitirewo kutenda nemunamato wokutenda mharidzo yedu gogo maorere muripo here Amen, amen. haleluya Hallelujah. Amen, amen, amen. Mwari vakatinakira mufunge nhasika he. Ndanzwa kufara ndichinzwa vafundisi vangu vese varipo. Canada oye, New Hampshire oye, Florida, mwana wedu. Hallelujah. Regai ndimboimba kariyo kadiki novandatenda. ngakakureka rwiyo kacho imbai Amen, amen. Anzi, onai, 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 kunaka kweru Mwari. Hallelujah. Anzi, onai wakani, kunaka kwerudo rwaMwari. Tatsikwa neZimbabwe. Mfundisi tinotenda. Nesoko hanzi ndine urongo hwakanaka pamusoro pako iwe mwana wedu DrStem. Mwari vanotaura kudaro. Mwari vakanaka mufunge. Hanzi favor. Ini ndaigamuchirawo nefavor iyoyo ndati ndeyanguwo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Regai ndinamate ndichitenda. Baba tinokutendai. Tinokutendai makanaka Mwari. Tinokutendai nokuti muri mutsvene. Tinokutendai kuti imi ndimi mupi wehupenyu. Imi ndimi mukomboreri wevana vedu. Tinokutendai nemwana wedu DrStem. Tinokutendai nevafundisi vamaunza kuzotenda, kuzokupai chitendo chikuru nesoko rauya nemuimbi wauya ukaimbwa Mwari. Tinokutendai nemakoraya. Tinokutendai na twin sister wangu wamakaropafadza nemwana wedu. Tinokutendai nokuti makanaka. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe. Ishe wangu sezvamareva masikati anhasi zadzikisai. Zadzikisai zvikomborero zvose. Chizadzikisai urongwa hwenyu hwamakataura pamusoro paDrStem. Ubudirire. Ishe wangu tinokutendai. Sadzisai makore akawanda. Akazara nerufaro. Akazara nemablessings ose edenga. Tinokutendai Baba nemuzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Ameni. akamitwa ameni ameni mazvita nemunamato wakasimba mama ndinotenda panguva ino ndokumbirawo Baba Manzongo kuti vandiimbirewo another song ndinofarira zvikuru. Ndakati inodzi chiinhai Baba? 234 iwe moyo pakunena mazvita iwe moyo pakuneta kudza Mwari uringise apo vano yera vese vanomira vane mbiri ndizotenda Mwari wavo iwe wapa simba tenda Mwari di Maria anopinda vanhu vese mukuchena nokuyera mukwazise sengirozi reva kuti mai wedu iwe wakakomborerwa tenda Mwari ndiJohani munyaiwa tenzi wedu tenda vonge vapostori vakakudzwa
pasi pese neonodza vamatari dzakamuta budzikira tenda Mwari nemandara dzakachena dzine simba mbovo dzaka shinga kwazvo vadzidzisi vadzibaba vadzimai vanoyera vakachengeta varwere tenda Mwari nevapwere tusikana tukomana twakasvika nokufara kune musha wokudenga apo vese vanoimba mbiri kuna Mwari wavo zamauya zanaka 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 tori mamunda wa Jehova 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 chitana Endererai Perry. Mamuta. Mazvita mute baba. ndati zvakwana. Takatakutodzana chingoramba chingoenda zvakauya zvanaka. Dai papaita ngoma nehosho. Nhai ndazvaibva zvanyatsoti o. Yes. Mazvita baba mazvita. Baba namai Nyatsambo vachiripo here? Handisi kuvaona apa. Baba namai Nyatsambo muchiripo here? Mai varipo, baba vatibvei. Baba watiza? Vanenge vamboti nzve vane zvavari kuita. Aiwawo ndakuda kukuisai passport kuti mutitungamirire happy birthday to you. Regera ndimboona kuti zvinoita here, uchimboona kuti ungazviite here. Okay. Ndofunga muri kuona kuti ini ndiri munhu wekuimba, ndinoda kuimbirwa, handigoni kuimba asi ndinoda music nekutenda Mwari nekurumbidza. Kana pane vachiri kuyeuka makore apera ndofunga 10-15 years ago ndainge ndine radio show yandaita tomurumbidza ndichiridza nziyo dzechechi dzekurumbidza Mwari. Maona nekuimba kwaita baba kuti unobva wangochinja, unobva wangodzwa kungofara uchingoimba, uchingoimbirwa kana kunzwa music ichingorira. Vauya. Happy birthday girl. Ndada kukunetsai kuti mutiimbirewo happy birthday nokuti mwana wenyu ndinongoda kundinzwewo kunzi happy birthday. Ndiani angaregera kuimba happy birthday mwana? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stan. Happy birthday to you. We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more. We wish
mazvita kana paine vari pano vasiri maanglican joinai anglican nevanhu vanogona kuimba muanglican. Fire, moto, Fire. Fire. We have the best singers ever Anglican. mazvita handidi kukunyeperai kuti ndinonzwa unyuku kufara nokutenda kuti vafundisi vedu vabvuma kungoti kamwana aka kanogoya last minute. Manheru chaiwo ndakakumbira vana baba kuti ndokumbira muimbe, ndokumbira munamate, ndokumbira muite last minute. Saka ndoda kukutendai vana baba nekuti tungamirira kwamunoita uye kusungunuka kwamakaita kwekuti tisatye kuuya tichikumbira last minute kana even tiine nguva, kuti muri vana baba vakasungunuka kufudza mhuri dzenyu nekufudza isusu panguva nenguva dzese dzamunenge muchititungamirira. Saka ndokutendai zvikuru nerudo rwenyu mese vana mai nana baba vari pano, hanzvadzi dziri pano, vanin'i navakoma vari pano. Ndokutendai nerudo rwenyu rukuru rwekuti ndonguva yacho yatinenge takabatana tichifara kudai yekuti we can just get up and support each other, nekuti zvakaoma nguva yecovid ino iyi. Handi nyore kuti ungocelebrate uri wega, usina mumwe munhu anenge ari around. Saka indakati hazviite, pane vanhu chete vandinoita reach out kuti ndicelebrate nevangu uye vachauya paZoom. Saka ndokutendai nemwoyo wangu wese nerudo rwenyu. Panguva ino ndakukumbira Nyakutumbura mai vangu Gogo Mahlatini kuti vauye vatiitire birthday prayer uye message yavo yebirthday. Kana vachinge vapedza tiri kubva tavhura, nokuti toda kuti ndinzwewo kana zvichiita kwamuri mese mumwe nomumwe wenyu. Mungondipawo mashoko ekukurudzira, nokuti nguva yazvinenge zvakaoma, uri isolated, uri lonely. Ndikaonawo mavhidhiyo iwaya nekudzwawo mashoko enyu ndichange ndichikurudzirwa uye ndichisimbiswa. Saka ndokutendai mama Gogo Mahlatini. Amen, amen. Nokukwazisai mese muzita ramambo Jesu ndichiti amen. Pamusoroi vafundisi wedu nana mai, pamusoroi ungano yese ndinokutendai nezvamandiita izvi. Regai ndinamate. Pamusoroi maine masango muri kuZimbabwe, mwana wangu wakakomborerwa newaimba. Handichasiyi zita rake Budhavu. Mwana wangu uyu ngatinamate muzita renyu Baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Baba wenyasha zhinji, imi muri kumusorosoro. Ndinokutendai pazuva rinonzi nhasi, nguva iyo ino Mwari ndinonzwa kukutendai. Dai paine rimwe zita rekuti kutenda ndaizokupai. Hapana, asi ndinokupai mwoyo wangu kuburikidza nasembire uyu Mwari, kuburikidza neshamwari vafundisi vedu vana mai neshamwari dzerwendo. Vana vedu vari kukura mumweya. Baba ndinongokutendai nechimwe chamakandipa chevana. Ridha mai wangu wakati wachifa wachirwara wachiti mwana wangu uri ridha, ita ridha wakanaka. Ndinoti amai munamato wenyu wakapindurwa. Asi musiri mimega ndiJesu. Hakusi kugona kwangu wadikani. Ndofunga vamwe munoti imi zvake kwandakabva ndiJesu inyasha. Ndinokutendai Mwari. Ndinokutendesesai Jehovha wedenga. Ndinokutendai Mwari, handimuoni mweya mutsvene uri pakati pedu. Nemi madikuta ndimi mweya mutsvene wacho. Ndakamiririra mhuri yekwaMakatini. Ndinokutendai. Mazvita Mwari, mazvita Baba, mazvita zve nemharidzo yatapiwa. Mwana wangu maine masango ugokomborerwa nzwiyo. Ndinokutendai. Ndandiri kusimuka, ndandiri pasi kudai ndikisimuka kutamba inyasha. Muzokomborerwawo zve ndiMwari. Hanzi tinenge tiri pamusoro rinozi Jesu, dombo rinozi Jesu. Tomhanya takaita segondo, shuwa gondo harinetsi. NdiMwari uyu. Hatizvioni tega, asi tinozviwana tichigara muna Mwari. NdiJesu Kristu tenzi wedu. Amen. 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 Pamusoroi tinongotaura mazwi mashoma chembere dzinotaurisa.
asi ndinokutenda iwe inyasha idzi ndaikati aka tukana twangu pese ndaikati aka because ndimwari ini ndinoti ndakayambuswa gungwa dzvuku Stembe kagara akadai izvozvo ndaimuti talkative ndogara ndichiitaura testimony iyo because anga asingadi kupfurwa taigara kuharare tichienda kumusha nguva yemaholiday taive nevanhu vairima pamba vaitibatsira basa asi yaibvunza shiri imwe naimwe yavanhu aibhururuka tiri motika tinoiwana sei baba vati achiti iwe ndione simba taimuti talkative asi mwari handambozva talkative ichandisvitsa pakadai handambozi talkative mwana wangu ichakusvitsa pakadai handamboziva kuti uridhe wakataurwa nambuya sanganza unokusvitsa pakadai ndimwari wakanaka ndinokutenda imese neminamato yemoti iwe newana mari idzo ndatenda hangu mwanangu nemasango kuzimbabwe muri mukomborero kuimba baba naamai nemasango ndinokutendai zvikuru baba manzongo ndinokutenda mwana wakadzi yangu ndinokutenda zvikuru pasta nekuimba wese waimba mwana wangu waimba ruyorwo ndinokutenda newese wanamata ndinokutendai mazvita handigoni kutenda asi Jesu ndiye anokutendai mozokomborerwa mese tizosvika patasvika waipa baba hungu zvinooma sekuparidzwa kwaitwa nekunamata kwaita kuti zvinooma asi Jesu anotitakura hanzi anotibvisa muhuruwa kutiisa pamusoro ini ndinoti akatibvisa pamadhaka nekuti huruwa unozunza uchipfuura pane vanhu madhaka haupfuuri unotoda kugeza mvura saka itakabviswa ini nemhuri yangu iyi mumadhaka taapa dombo rinozi Jesu tisingagoni kudaro nenyasha mazvita unodaro kutenda kwangu nekupupura kwangu mazvita enyu mazvita ndakungovhurawo hangu flow kuti pane vari kuda kuitawo happy birthday ndinyatsongonzwawo hangu mazwi nekunzwa kuti ndiani aripo mazvita sorry handinazoti happy birthday to mwana wangu Stembere sorry mazvita ndokuchembera kwacho kwako ndanga ndichataura kuyi Happy birthday, DrStem. Your big sister from Texas. Yes, Shoko. Texas is here. The guy nditi happy birthday. Nditi pamusoro ivana baba, vafundisi vese vari pakati pedu, vana amai, vakoma, vanina. Kuda kutendawo Mwari nekuchengetwa kusvitswa 56 years old. Asi ndisati ndati makorokoto kuna DrStem, regai nditi makorokoto kuna amai vangu, gogo Mahlatini. Makorokoto gogo, makagona kubereka. Tinoda kutenda Mwari. Tigotenda Mwari nekuti vakakurakidzai murume kwaye. Munongoziva kusaidi kwangu kwandiri kutaurira. Kwasoko. Vakagona. Soko makwira miti regai titende Mwari. Amen. Kune saying inotaurwa nevechirungu inonzi the sky is the limit. DrStem kamuri soko mukanya. Mukanya kana uri mukadzi unonzi mukanyaresi. Ando zvinoita chirungu. Mukanyaresi the sky is the limit. Yakaitirwa imi vana mukanya. Hapana pavanotadza kusvika. Pamusoro pemiti vanosvika, pamakomo vanosvira pamusoro pegomo kwasingagonekwe nevazhinji. So my message to you, my sister, is keep on keeping on. Muchasvika kwazvakarehwa kana iko kuWhite House muri advisor. I know you are a very good advisor. Munokusvika mukanya. The sky is the limit. Tinoda kutenda Mwari. Nenyasha dzavo dzataurwa nagogo. Mwari vakanaka. Regai nditi happy birthday my sister. Wishing you many more years full of happiness and blessings. May God keep guiding you. Happy birthday. Love you so much. Thank you. Love you too, Nkoma Mazvita. Thank you.
Ndaona pane vamwe wangu aita unmute. Ita henyu unmute mutaure henyu handina line ba. Happy birthday, my sister, all the way from England. Ndati muve nezuva rakanaka, ndambenge ndavhexwa netechnology, ndangonakidzwa nepikicha, handina kuona kuti matumira Zoom link, ndanchinetsana namai venyu ndichiti ko link yacho iri kupi, only to realize kuti makatumira nelink. Ndikuda kuti Mwari aramba achikuchengetedza mwana wamai vangu. Mwari aramba achikupfuuridza mberi nebasa rako. Keep going like what Maizichawo said, the sky is the limit. And keep going. Mwari aramba achikukomborera. Happy birthday, enjoy your special day. Ndichitendawo mai vedu akatibereka nana mai vese vari pano. Kuno kuEngland mangwana it's Mother's Day, ndinoti happy Mother's Day kwamuri mese Mazvita. Oh, Mazvita, happy Mother's Day kwamuri, happy Mother's Day kunana mai vese varipo, especially vari kuEngland. Ndiri kuona vachataura chete, ndiri kuona nana mai vangu varipo vari kuEngland ikoko, saka ndichanzwa vachitaura chete. You look great, Sisitakiwe. It's good to see you. Thank you. Thank you. Happy birthday kwauri. Ndisisi chidakwa here. Wongo. Ndiri kunzwa voice. Mazvita mukoma. Wazvinzwaka. Happy birthday kwauri Nino. Thank you. My sister. Wakakomborerwa. Haudade. Dai vanga vari vamwe. Unoziva ukama uhu. Tine vakawanda vatingati vakoma, vanina kunze uko. Umwe unotomukanganwa, wambomyeuka. Pamusana pemabasa ake. Iwe wakakomborerwa. Uri motivator. Motivator vanhu. Zviya zvinonzi hanzi inner force which stimulates individuals to work willingly with enthusiasm. Ndozvaunoita iwewe. Kana wangu wataura nemunhu, anofila motivated. Kana uchitaura nemunhu, haone kuti uri DrStem. Anogona kuti ndiri kutaura nemumwe munhu akasikwa naMwari ane rudo, anondida, munin'ina wangu, asingandikanganwi. Nyange pakazara vanhu, ndikakuona, ndozva kuti uchamhanya uchiuya mukoma makadii. Hazvinei nekuti ndiri kutarisika sei. Haunei negrade rekuti munhu akaita sei. Ndakutenda Mwari zvikuru. Sandapedza kutenda iwe. Ashumba amai vangu. Ashumba amai vangu. Notenda nechikoro chenyu. Muri maticha asinganete. Makadzidzisa vana venyu. Dai taramba chingoita zvamakatidzidzisa. Vana asoko. Rambai makakwira miti muri kudenga umu. DrStem. And the sky is the limit. Indototini, unengotodaro kune vamwe. Iwewe kuramba uchingoenda. Zvinoita tsoko chaizvo. Tira kutenda zvikuru masikati ano. Happy birthday munin'ina 56. Age inongonzi just a number. Hapana zviri papo. Ndaona vamwe vangu vachikuona vachiti haumbotaridza. Zveshuwa. Zvinotaridzireko inhamba chete age. Saka tinotenda Mwari zvikuru neupenyu hwako. Urambe uchingomotiveta vanhu, urambe uchingokaunsela vanhu, urambe uchida vana. Ukange uine mwana ane dambudziko, rifeya kuna DrStem, vanomubatsira mwana iye. Kana iwe uine dambudziko, enda kuna DrStem, vanokubatsira. Havakutarisire pasi. Ini ndamboita zvimwe zvinhu zvaakadai anditarisira pasi. Akanitumira meseji iyoyi, manje handina kuzovhura paya panonzi kana pakanzi view all, kana ndakavhura ndakagumira panzira. Handina kuona ID number yemeeting nepasscode. Pana vamutaurira hana kuti nai vakoma indi hamusingaverenge zvinini, ndakutumirai hamuna kupedza kuverenga. Akangoti chete, aiwa pameseji andakutumirai zviripo, ndobva ndazozviona ndikati iwe zvemukoma wako kuti ndazozviona. Ndozvinoita munhu akanaka, munhu akazvivereka, munhu anosheya, asingavige zvaainazvo zvaanoziva, hanzi kuti vamwe vanozondikunda. Haana izvozvo STEM. Ndotenda kwazvo nemunin'ina wangu nevamwe vanin'ina vangu vese, makangofanana nekuti takabarwa naamai avo, shumba avo. Thank you very much amai, murambe makadaro.
Vamwe amai vakaenda asi imi uripo, handimbozvifunga kana ndakuonai nenge ndikataura nemi, nozwa mwoyo wangu uchidzikama ndikataura naamai vangu. Maita henyu Mwari nebirthday raDrStem. Mwari aramba achikukomborera nemakore ese anoteera nezvese zvauchaita. Muzita raBaba nereMurumukana nereMweya Mutsvene. Amen. Amen. Mazvita mukoma. Mazvita. Ndienda hangu panext one ndinongoita unmute, ndikakuita unmute then munototaura. Takuda kutaurawo isu shumba hombe. Okay. Oh, okay. Yes, mama. Adeda kurangarirwa naJesu. Kurangarirwa naJesu. Ona kurangarirwa naJesu. Ona naiwese mukunangarirwa Tembile iwe kurangarirwa naJesu. Aida iwe kurangarirwa naJesu. Ona Mwari kane kurangarirwa naJesu. Ona Jesu kane kurangarirwa naJesu. Pamusoro yana baba afundisi wedu wana baba Madzongo kana muchipo baba Nyatsambo nevamwe vese napasta neMasango tinokutendai nebasa guru ramuri kubata. Takomborerwa nhasi. Akutanga ndoda kungotenda Mwari kuuyawo pazuva rakanaka kudai. Vataura pasta Masango kumbosanganawo pamafaro. Ndofunga zumu dzemazuva ano dzanga dzindori dzematambudziko. Ukatoona zumu yawo yekunonyaradzana. Asi nhasi kutenda Mwari nemakore asvitsa mwana wedu DrStem. Tanga ndoda kutenda mai Mashatini nebata kwavakaita kuti vapiwe mwana first born leader anotungamirira vamwe. Zvataurwa nevataura vese vanga kutaura zvisiri zvokumufadza. Ndo zvaari chaizvo chaizvo. Hapana kana one chinosubtract kana kuedwa. Munhu uye anoda zvekufara. Munhu uye anoda anongosvika achibva atoona apa dai maita zvakati zvekutungamira. Vataura maizi chavo kuti next time hanzi the sky limits. Tozonzwa kuti mwana wedu kuWhite House ari kuadvisa ikoko. Hazvishamisi kuna vanoziva DrStem. Sesu vamwe hazvimbotichamisi. Inguva chete asi zvinoda kuramba wakabata. Wakamira padombo raJesu. Ndokuti zvisvike. Usazozvirova dundundu kuti zvatiri kutaura izvi zvakandouya wega. Aiwa. Pamusana paJesu. Unoda kuramba wakabata nemuchinjiko waJesu. Mwari varamba achikuitira zvakanaka zuva rako rekufara. Toda kungotenda Mwari nekuita kwawo kwese. Nepfungwa dzakapinda mupfungwa kuti uite zuva ranhasi. Zuva rinokosha kudai. Izuva rinokosha. Veduwe. Tinotenda Mwari vakaunza idea yemazumu. Fungai kudai pasina izvozvi zvitaita sei. Asi takamboita hedu happy birthday kuchechi kui. Asi kumbosanganawo takadai. Zvinhu zvinokosha zvikuru. Mwanangu, urambe uchikomborerwa. Urambe uchiita zvauri kuita izvo kuna mbuya machatinavo. Hapana chavasingandiudze. Ina hapana chandisingavaregerewo kuva vanozviziva zvese. Saka tikuona kutsvukira kuri kuita shumba diki pamusana penyu vana. Because vana a good leader. Akaita saDrStem. Vanoteerera kuna mukoma. Uramba wakatsika padombo. Usazodzika unonyura nemadhaka. Urambe uri pamusoro podombo. Ndiko kuti Mwari wakuitire zvakanaka. Maropafadzo anouya saizvozvo. Chinzizvo, chengeta nekuteerera mubereki wako. Tinoda kuona kuti kana paunoenda kumusha hauna zvausingandiudze. Wakanosvikoita kwangonobata foni one time ukanoti tinofanira kuita ABCD kuna mudhara.
it was only one word and mudhari akasiya vaitirwa ndizvo zvatinoda. Musikana uyu mubasa sikana kana kuchechi isusu mulaini redu tinonzirawo naye chaizvo. Chokwadi. Mwana wata anotiitira nyasha. Tikatanga kunonzwa aiwa zvamaita zvisizvo oita koizvi. Pamwe tobva tanzi chembere nyararai ndichaita zvandiri kuita. Saka isu tiri vanhu vaye vari kuitirwa nyasha dzakanyanya. Saka tinoaremekedza makore iyaya. Aya Mwari, tiri kungoti Mwari rambai muchitutsira makore akanaka ane nyasha pamusoro paDrStem. Munoziva vamwe kana vangosvika padaro vanenge vakutarisira vamwe vanhu pasi zvataurwa amene mutaura ataura. Asi DrStem haadaro. Akauya mufunge kuti muno muchirungu akauya kunoku kuzoona hama dzake kunoku ndokumusha kwake kuBoston. Unoona surprise. Tauya chimboona naye. Ndoda kutenda mwanangu. Urambe wakadaro. Usadzokere mashure. Usakanganiswe nenhingi nemweya yetsvina. Urambe uri pamusoro pedombo uri kutaurwa namai wako iri. Dombo. Nekuti kana uri pamusoro hapana chinokuwana kana uri pamusoro pedombo. Asi ukazongoti regai ndidzike oteerera wokopa. Usakope. Uchakopa zvisirizvo. You are in the right direction. Don't change direction. Direction iyo inokusvitsa kure. Mwari mazvita henyu. Amen. Mazvita gogo. Mazvita ndatenda nemashoko akasimba. Amen. Masikati. Va birthday girl. Mukanya. Makwira miti. Madlamani. Makudiko. Nasi. Regai ndigumire ipapo kani. Malada. Masiya malada. Aiwa, ndatopedza ipapo pandasvika ndipapo. Tembile mwanangu. Picture yangu iri kubuda here. Kutoda video. Makachena fani. Aiwa. Ndatena. Right. Happy birthday shoko ina handiti soko ndoti shoko. Happy birthday shoko. Mwari vawedzere mamwe makore. Wakupinda muclub inonzi kana kuti mugroup rinonzi Women of Wisdom. Amen. Ndoma wakupinda imomo. Musi wandakatanga kukuona iwe ndoziva kuti hauchayeuka but ini ndinoziva chaizvo ndotori nemapicture futi musi watatanga kuzivana. Ndakangoti mwana uyu akangwara uyu. Pandakazoziva kuti ndimukanya ndikati henaro. Ndikati wazviona manje ndizvo chaizvo. Ndiri kuona kuti uri dangwe mwana wanzvadzi. Uri dangwe uri musikana but still you are the head. Wisdom yako inodiwa mufamily. Ndiri kuona kuti uri mushandi yakangwara. Ikoko kunodiwa wisdom. Ndoona zvokuti uri munhu anoda Mwari pazera rako wakabvira kudhara. Unoda Mwari. Kunodiwa wisdom ikoko. Chandinoda kukutaura ndechekuti wisdom iyo yauina muzvikwata zvitatu zvandataura haina kukwana. Haisati kuvamba mavambo ewisdom. Wisdom yawakupinda manje uchaudzewa nevhudzi rako. Rinotanga one by one uchati dhai. One by one uchati dhai. Usadhai. Ini ndinodhai asi. Ikoko unenge wakutoenda kuwisdom. Kugroup rewisdom. Iva vagogo vauri kuti vachembera vagogo maHlatini ava. She is full of wisdom. Ndokwakunanavira ikoko mwanangu Mwari vakuitire zvakanaka.
unorudo zvataurwa izvi hakusi kunyepa. Ndakatombonzwa uchitorehwawo somewhere asi zvanga zvisina kuipa zvokuti mwana uyu ane rudo. She's full of love. Ramba wakadaro, Mwari vakuitire zvakanaka, vakuwedzere. Ndichipedzisira ndichiti vamasuvanda makaita zvenyu, tinotenda. Makatipa mwanasikana ane rudo, mwanasikana akarakidza wisdom ari mudiki. Zvine zvakupinda muwomen of wisdom group ndopa zvichanyatsoita chaizvo chaizvo. Aiwa, ndatenda hangu nayo mashoma mazvita. Saka munotofanirwa kutondirinda kuti nditete mai hani kana Tete makonyo iwe stebile tete makonyonga. Makonyonga. Ndachembera vatete ndave 56. Wakanganwa ndichikunetsa ndiri kumain last year, ndichikunetsa nevidhio yangu ndichida kuitira muroora wangu vidhio. Tikanetambura ichiramba ndini uno. Okay. Mazvita vatete, mazvita nemashoko akasimba, ndotenda. Okay. Thank you. Ndoziva kuti ku-UK vanhu vakurara, kana pasina ari pa-next maini tapiwa ndoro musati mabva maini mofanira kutaura nomwana wenyu ndoziva kuti munenge mauda kuzonorara ku-UK ikoko. Okay. Happy birthday, darling. I'm sorry, it's a pleasure to be here to celebrate Mwana wedu. And I'm a young one, but with an older daughter, so that's great. Congratulations. Happy birthday. Nebuna tete, tinotenda tete as well. Nebasa guru akanoita every day to guide you and to lead you. In Dangoti Angu, in life, we may not be able to explain a lot of things, but I've learned in my 41 years kuti Mwari vari in charge of everything, and Mwari vanotibatsira mune zvese. So never lean on your own understanding, but always lean on God for everything. Mwari vanoteerera, Mwari vanopindura. So whatever you need, God is your help. Whatever you need or ask for, God will answer in many, many ways. Saka jadon mashoko angu yayo, and we are celebrating with you, tiri kuno UK. Happy birthday to you, and wish you many, many more. Love you. Thank you. Love you, mother. Thank you. Mashona kuzvara kwakanaka wina namai vakawanda kudai also kwakanaka fan. Thank you, mother. Sorry, Dr. Stem, nandakanganwa message yanzi nadeliwe sister. Happy birthday, chikoro chanetsa, saka varingodzengerera nemabhuku. Aiwa, ndinotenda aita kemutazi. Thank you. Mazvita gogo. Zvaringana kurangarirwa naJesu. Kurangarirwa naJesu, ona kurangarirwa naJesu. Kurangarirwa naJesu. Aizi zvaringana kurangarirwa naJesu. Happy birthday mwana wedu Dr. Stem. Ini ndida kungotenda Mwari, mufunge pamusoro peupenyu hwako. Kungotenda Mwari, kurangarirwa, kupiwa rimwe gore kurangarirwa zvakare. Mwari vanokuitira zvakanaka nokuti unoramba uri kurangarira mai vako. Mai vako, she loves you so much. Rudo rwuri mukati mavari vakarutransfer kunemi vana. The same love yavanayo tinoiona iri mamuri. Imi vana va-twin sister wangu. Ini ndakakomborerwa kuva neshamwari. Shamwari yakazara nerudo. Mufunge ndinotenda nekuvagadzirira musha wavanavo mazuva ano. Wokuti tinofonerana anytime.
tichiimba tichinamata. Mufungeka rudo rwamunarwo vasikana, rambai makabatirira ipapo parudo. Rambai muchichengeta maiyo venyu, nekuti shoko raMwari rinotikudza amai vako nababa vako kuti mazuva ako agowanda. Ini ndinoedhera sezvambotaurwa namufundisi kuti agowanda akakomborerwa, nekuti ukakwanisa kuchengeta amai vako unokomborerwa, denga rinokuita acknowledge. Mufunge tinoona mufananidzo namambo Jesu vaidisisisa mai vavo Maria kusvikira nepekupedzesera vari pamuchinjikwa. Vanotaura kuna Johani kuti John, ona mai vako, mai onai mwana wenyu, nekuti vakanga vakuziva kuti vakuenda. Ramba mwanangu DrStem uchiita rudo irworwo. Ndinofarira zvikuru paunongoita kasurprise visit uchingosvika wopedza wiki navo. Precious memories. Rambai muchiita mavhidhiyo iwayo nekutora mapikicha iwayo. Munoziva munenge muri kusiyirawo nhaka kune vanin'ina, uri kusiyira nhaka kune vanin'ina vako, kune hanzvadzi dzako, nekune hama neshamwari. Kuti une vanin'ina vakawanda, especially kubudikidza nebasa rako raunoita irori reuchiremba. Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari varamba vachizadza wisdom mauri. Mwari vavhure magedhi ese anofanira kuvhurwa. Mwari vakuropafadze. The next thing tichazoda kunzwa kuti uyai kuno kuFlorida. Ndatenga kandege kadiki diki. Haleluya. Zvinoitika izvozvo. Haleluya. Rekaindisirewo vamwe nguva. Amen. Mazvita mama, mazvita. Hanzi naJesu hapana chinotadzika, naJesu zvinogoneka. Mazvita. Pachine vamwe vatanga vasati vataura vanoda kutaura. Mapata asina chikafu anonetsa. Tinozotadza kutaura manje because toda kutanga tadya. Amen baba. Hakuna fellowship isina swallowship. Zvino tinongoungana totarisana sure. My airpie karipo aya, my airpie. That's a good one. Fellowship isina swallowship. Swallowship. Hakuna fellowship isina swallowship. Kana uchechi wani totodya misa. Aiwa tinotenda maita matiunganidza DrStem kuti tipemberere makore enyu nekuwanda kwawo. Tinofara pamwe chete nemi uye tinoramba tichiti Mwari awedzere makore, nekuti kuwedzerwa kwawo mufaro kwatiri, nekuda kwokuti munoramba muchitifadza, munoramba muchiita kuti basa rienderere mberi, uyewo zvakare munoramba muchitidzidzisa. To those who follow you on your social media platforms, there are many lessons that you put out. To those who follow you also and pay, there are more there are more lessons that come with that. So I just urge everyone also, if you can, to subscribe Kuma platforms are DrStem, subscribe to the ebooks, subscribe to everything, because she says a lot of things which help in life. Zvinoita kuti urambe uchiendera mberi neupenyu wakashinga uine hope. You feel encouraged, you are inspired. So we really thank you for that. Dai isiri COVID tingadai tiri kupembera pamwe chete. Dai isiri COVID tinoziva kuti in 2 weeks time tingadai makupfekedzwa murwadzano. But we know kuti vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva. Taramba takamira uyewo kana nguva yakwana zvichaitika. So tinongoda kuti Mwari aramba achikuropafadzai, hoping that patinozoungana zvakare mugore rinouya, we will be celebrating
tinenge taane fellowship ine swallowship kwete kungotarisa takaita izvi mazvita. Mazvita, amen. Amen. Okay, and pana wandiri kuona pane vamwe vasati vataura. Pane vasati vataura here? Ndangonzwa foni kunge pari kuitwa unmute. Ehunde Stembile. Ehunde ndazwa kudaro. Samanyika. Ehunde. Makorokoto mukunda wedu. Ndiani uyu ndiri kundozwa izwi? Ndoda kuti ugese, mai vako ngavagese. Murudidi mimi. Eko. Ndimukoma Ruwende. Gogoruwende. From Nyanga. Amakorokoto Dr. Stembile. Makorokoto for your 56th birthday. Totenda Mwari. Makorokoto, young sister Aida Sanganza, you are a young woman. Ausimbuyaba, Totenda Mwari, for giving birth to this wonderful daughter of yours. Mwari ngakomborere ipa msoro wakuru sangano iri kwa Sanganza newe kwa Machatini wafundisi wedu newese wapinda. Ndoda kuti ndikuimbire chorus kadiki. Kanotenda ona kunaka ere kunaka. Ini ndaona kunaka ere kunaka. Ini ndaona kunaka. Ini pakalvari mafira iri. Munhu wacho akaimba akabva adeketera. Zvindichakuerengera. Ndaona kunaka uko ndakaberekerwa. Ndaona kunaka vabereki vemakandipa. Ndaona kunaka masiblings emakandipa nemhuri dzavo. Ndaona kunaka nehama neshamwari dzemakandipa Jesu. Ndaona kunaka nema-teachers nema-lecturers who made me to be where I am. Ndaona kunaka nevatenderi vari muupenyu hwangu. Mabasa enyu Mwari anoshamisa. Ndaona kunaka. Kundiunza kuno Jesu, kunaka kwenyu. Utano hwangu ndimi Jesu. Basa rangu ndimi Jesu. Umba yemakandipa ndimi Jesu. Motika yandiinayo ndimi Jesu. Chikafu chondinodya ndimi Jesu. Happy birthday, young daughter. May the good Lord bless you and give you many, many more years full of love, hope, and faith. And most of all, good health. Thank you. Bye. Ndaitwa mute. Mama chindinzwa. Imimi ndati kuzwai inini wacho ndini ndandazvisa mute. Ndatenda. Ndati mungadai mangobva maita bonus dainda kuona ifesi yenyu asi Mwari vakuitirei. Handikwanisi technology handigoni. Ngabva ndatozvivhara zvose. Iwa izvozvi zvaita zvakanaka. Ndafara nemazwi enyu, ndinotenda. Ndinotenda Mwari vakuchengetei. Thank you. Pane vasara here? Hapana wandiri kusiva hanzi we leave no stone unturned. Pane waripo here? Going once. Ndozvinoita ma-auction handiti going once. Ndinoda kungokutendawo kana ndiri kuzwika. Ndinoda kukuzwa imama, ndiri kukuona manyatsambo. Ndinoda kukutenda mwana zvikuru nekuti mauri zviri kupupura vanhu. Inini watina kumbogara tiri pacheya netafura rimwe. Asi zvese izvo ari kutaura nezveupenyu hwako, rudo rwako, nyasha dzako, mwoyo murefu,
nekunzwira tsitsi nekupa kupangisa vamwe zvinenge zvakaoma kuti unogona kubuda mazviri. Ndangoita maattributes ekuti Mwari akaisa mauri. Tinawana muna Mwari, asi Mwari anoshandisa iwewe kuti zvisvikewo kwatiri. Mwari akuropofadze. Ndafarira zvikuru vataura vachiti unogona kuramba uchiita izvi ukaramba wakamira padombo rinonzi Jesu. Uyezve nyaya yerudo kuvabereki chinhu chiri kushayikwa kune vamwe, asi tachiwana chiri mauri uchiteedza kudzidzisa kwatenzi Jesu. Handingatauri anopfuura iwaya, asi kuti Mwari vazadzikise zvido zvemwoyo wako, vakupe simba pauri kushanda, varambe vachikutungamira, nekuti mukubudirira nedzimwe nguva unogona kugumburwa, nekuti unenge wakuzviti ndini ndazvigona izvi, hanzi ndopaunenge watsvedzemuka. Usaende mumadhaka, zvataura mai. Ramba uri pakakwirira, paunoramba uchidhonzera vamwe kumusoro, nekuti hanzi wari pasi wakadhonza ari pamusoro unokurumidza adona, asi iwe uri pamusoro ukavadhonza vanouya. Mwari vakuitire nyasha nerudo, varambe vachikuropofadza pabasa rako, varambe vachikuwedzera iwaya makore ekurarama, nezvese zvaunotungamirira mukati memhuri. Zvinopa kutenda kukuru, nekuti mai nababa vakaziva kuti tine mwana anotichengeta, vanoramba vachingoisa minamato yokutenda kuna Mwari. Ndozvinokuwedzera maropofadzo. Kunodarowo kutenda kwangu neupenyu hwako nekusanganisana kwatakaitwa nezvidzidzo zvese zvatinowana kubva kwauri. Uri mwana mudiki, asi you are very, very big. Wakakura kutodarika inini mai wacho, nekuda kwezvaunotiitira nezvaunotidzidzisa. Rudo rwako runooneswa mune zvaunotiitira. Tinokutenda zvikuru. Ndine urombo kuti ini ndakubuda, asi ndawanawo mukana wokukutenda. Kutenda kwokurumbidza Mwari neupenyu hwakanaka hwaunotipa. Ever smiling, ever happy, and it just comes to us. It touches our hearts. I'm so grateful. Amen. Thank you, Mother. Thank you so much, Mazvita. Munanditendera kuna baba, ndatenda. Zvakanaka, vazobatikana ndingoti pamwe wachada kuita last word, but vabatikana, saka ndazomirira. That's okay, Mama Mazvita, ndotenda. Thank you. Bye. Bye. Thank you. Thank you. Alright, vadikani, pane achipo here anga achida kutiwo happy birthday asati aita happy birthday. Ndiri kutarisa mazita ndodaira pamwe vazhinji vaitaura. Okay. Saka ndoda kuti ndikutendei mese zvakare nenguva ino yamandipa nekundibatsirawo kutenda birthday rangu. Mwari vakuitirei nyasha. Ndada kuti ndiite futi musangano wakadai nokuti nguva zhinji kana tichida kuti tipemberere kana kutamba kana kutenda Mwari, toda kuita maweeks nemamonths ekuti ndozoti ndoita mabinga mupinyi, maproblem kana maexcuse achingoramba achingowanda. Whereas munhu ukangofunga kuti ndakuita chakati wobva wangoita ipapo ini ndafara hangu pazuva ranhasi. Hazvimboiti kunge zvinhu zvakafungwa 2-3 days ago kuti rega ndiite zvinhu zvakadai. Saka dai mazowanawo mukwana wekunge muchingopemberera just because, kungotenda Ishe just because, kuti tisazomire kusvika tazowana mukana, tingoita mukana wacho isusu panguva ino iyi. Saka panguva ino ndoda kukumbira gogo Lupafia kuti mundiitire munamato wokungotenda vanhu vese vanga vari panapa nemablessings avandipa. Mwari mubatsiri wedu, tariro yedu mudziviriri munamo chivimbo nari. Tauya, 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 tauya,
Tauya, tauya, tauya, tauya, tauya, tauya, tauya, tauya, tauya, tauya. Ngatinamatei. Muzita renyu Baba nerimurumbwana nerimuyaonera. Baba wedu vari kudenga, zita renyu ngariyeriswe, umambo hwenyu ngahusvike, kuda kwenyu ngakuitwe pasi sokudenga. Tipewo nhasi chingwa chedu chemusese, utisunungurawo muzvitadzo zvedu sezvo tinosunungura vanotitadzira. Tisatungamudzire mururunziro asi tununure mune zvakaipa. Izvo mambori hwenyu nesimba nembiri narini narini. Amen. Kuna Baba wedu vari kumusoro, tauyawo vana venyu masikati ano Jehovha. Kune dzimwe nzvimbo amanheru, kune dzimwe nzvimbo atowo mangwanani. Tinokutendai nechipo cheupenyu waDrStem, mwana wamakatipa, zuva wamakapa murandakadzi wenyu naBaba. Makaziva kuti azenge ari mushandi wokushandira vanhu. Tinokutendai Baba nezuva guru iri ratiri kupemberera kuzvarwa kwake. Baba, makore iyayo vazhinji vakatadza kuasvika, asi nenyasha dzenyu makakwanisa muri kuramba muchingomuvhikirira. Tinoziva kuti pane imwe nguva yaitomborwara nekudii zvakasiyana siyana, achiri mudiki, mai naBaba vari kutambudzika naye, asi kusvikira iye zvino nepamusana penyasha dzenyu makamusumudza mukamuisa padombo, dombo rinonzi Jesu Mwari, kuti aramba ari kuita basa renyu. Baba, munomuziva murandakadzi wenyu Stem, mwana uye mudzimai murandakadzi anoda kukushandirai zvikuru sei nemabasa enyu. Mwari mazvita, toda kungokutendai kune vanhu vese vakwanisa kusvikira vabatsirana kupemberera zuva irori. Vaitireiwo nyasha Baba, mugowanika muri kuvaropafadza. Toda kutendai Baba nemhuri yake inogona kuti ati mai vake vanobvuma kusheya mwana wavo neana amai vakawanda. Stem ana amai vakawanda, ana baba vakawanda, asi tinoziva kuti imimi ndimi munokonzeresa izvozvo mwoyo wamakamupa, uyezve munomupa nzeve dzekuteerera. Anokuteererai Baba, muropafadzei pabasa rake. Basa rake munoriziva Baba, itai kuti rambe richisumuka richienderera mberi sekufamba kwariri kuita. Tinofara Baba nekuti nguva dzese pandinotaura naye anongoramba achingokurumbidzai, achitaura kuti basa riri kufamba zvakanaka. Mwari mazvita, tinokutendai. Chigaraiwo nesu panguva ino, mugowanika muri kuropafadza mhuri dzese dzanga dzaita logini pazuva ranhasi. Vatungamirirei mugovaropafadza pane zvavanoshtuwira, zvikuru sei iye murandakadzi wenyu DrStem. Rambai muchimutungamira pabasa rake, paanogara, paanofamba. Itai kuti rudo rwaanarwo aramba ainarwo Baba, rurambe ruchingofashukira. Mazvita manzwa maropafadzo ese anga ari kupiwa nehama neshamwari, ngaave madream come true pane umwe nguva. Tinoda kutarisa izvozvo Mwari, mazvita Jehovha. Tinodzorera mbiri yese kwamuri, muzita renyu Baba nerimurumbwana neremuyaonera. Amen. Mazvita gogo. Saka Baba manzongo ndakukuisai futi pane ndoramba saka munokwanisa here Baba kuti inonzi benediction yekuchikombarira tichipedza inosangana Ndatinamatei. Zvino rugare rwaMwari runopindawo kuziva kwose ngarukotse mwoyo nemirangariro yedu muruzonodo rwaMwari nerwomwanakomana wake Kristu Ishe wedu. Chikomborero chaMwari ane simba rese Baba, mukorore namuyanoera ngachive nesu, chigare nesu kubvira zvino kusvikira rini narini. Amen. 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 Mazvita. Datenda.